kufanele kwa umhlangano uno. Hallelujah. It is my honor to be here, a bishop, to come and minister this great conference. Amen. Panela kutenda kuti ari kubva pano ari victorious. May I ask the praise worship to come and help me? Kutova victorious azvirevi kuti unobva pano wakakuwara kwete. Amen. The Bible says we are more than conquerors, which means tinogara ku winning side, hatigari ku fighting side. Vana ari kuzvinzwisisa? Kureva kuti pese panouya dambudziko mulife mako hausiwo unorwa, chako kuenda munotaura kuti ndakakunda, ndiri mukundi nekuporisa. Dava inzwi rekuti kuporisa inzwi renyanyiso, inzwi rinoisa chuno kumberi. Haleluya. Zvoreva kuti dambudziko rako rawaya naro manheru ano wakakunda nekuporisa kare. Pane ari kuzvitenda here? Manheru anangoda kuti kumbosimudzwa mamwe marombe kubva muguruva. Thank you.
yenu munobata mbeda wenyu wanabata vana vako wabata TV yako wabva waiudza manzi anoti maonero